ndinogona kuti iwewe une nyoka kumba kwako ndasvika pamba pako ndikaidedza inouya. Alright. One time ichiuya ipapo kuti iyi nyoka yako ichi ndio chinhu chinoshanda neni, ndo chiri pa number 1 chinoziva. Ili ndo bhodhoro irori ndo girasi unoona kuti iwewe wavinga zvakati richiburitsa kudaro pana Mary. Muri kuona Mary ndiye anonditaurira kuti iwe wakamira swai. Iye zvinezvi ndine mukadzi wangu vadiki mudiki chai. Makore manga. Iye zvinezvi ari pa 19 ari pano. Oh. Mukadzi uyu andimusiye pose ndikufamba naye. Umwe wacho mudiki futi andivasiye ndikufamba navo. So ndiri kuenda navo kumarau kunoti vaone kumarau. Pamsuri. Mai vakaiswa zvigunwa ndainzwa ichitaurwa naiye chibanda. Manasi ndiye ane chimuti saka imisisi buti. Basa rangu inini ndirori imi maita zvakanaka kuuya pano. Muchiuya pano ndinotenda inini basa rangu ndirori randiri kuita. Ndine makore ndichiita basa iri. Inini kutanga basa ndata 1972. Inini ndakazwa 1952, 53. But ndakatanga basa iri 1972 kutanga kuti ndirape. Ndave nemakore mashoma. Kurapa ndinorapa zvirwere zvakawanda. Musati mapfura ipapo pazvirwere zvakawanda tingadoziva kuti munorapa zvirwere zvakafana nezvipi? Ndiri kubva munoti izvi ndo zvinonyanya kuuya nevanhu vachiti isu tinorwara nezvirwere. Zviri kunyanya kuuya muno. Vanhu vari kurwara. Vanhu vari kuti ivo vamwe vanenge vachirwara nekensa. Vamwe vanorwara nezviposwa zvekuiswa mumuviri nemafiti. Zvese izvo zvirwere. Vamwe vanogara asima, vamwe vanogara BP, vamwe vanogara shuga. Zvese izvi ndinorapa. Asi chirwere chiri number 1 pakurapwa neni. Munhu akauya achipenga andimisi. Munhu akauya achiita pfari andimisi. Ndinorapa zvese zvichipora. Munhu akauya nekensa inenge yakaora ndinorapa kupera kusvika apore. Saka inini chikumbiro chandave nacho ndichevanhu vari kuti tiri kurombesa vanhu. Vari kurombesa vanhu ava. Vari kurombesa vanhu chitsotsi vachiti ndini sekuru Kavhera. Ini handirombese munhu nechitsotsi. Ini ndinorombesa. Oh, munotorombesa sekuru Kavhera zvekuti ndikatouya nhasi ndichiti sekuru Kavhera ndoda kurumba munotondirombesa. Ndinokurombesai. Ndinozvikwanisa. Munokwanisa kurombesa munhu wese kana kuti pane vanhu vamunoti uya akauya handikwanisi kumurombesa nekuda kwezvikonzero. Chiri kuitika ndechekuti vamwe vanenge vauya pano vachiti isu tinoda kurombesa, tinoda kuuraya hama yangu ndirombe. Izvo handikwanisi. Handizvikoni. Asi ukauya kuno nemashiripiti angu nezvinhu zvangu zvandinobva nazvo kuMarawi. Ini ndakataura first ndichitaurira vanhu kuti ndine zvinhu zvandinobva nazvo zvasekuru vangu. Zvandakapiwa nasekuru vangu. Kana ndauyawo nazvo muno. Kana ukaita laki ndikakurombesa 3 days 7 days wave nemari yako wakuita zvaunoda. Handitore mari yemunhu yekumutorera kuti ndakutorera chete pasina mari. Iwewe kana wauya pano ndikakuchaja mari yandinochaja pano $2,500, $1,500, $500 ndiye kurombesa. Alright. Ndikuitirwa basa. Siye kutorera munhu nemuda kuti aiti mumitire basa rako. Muda kuti aitire. Alright. Saka chitiudza imi sekuru kuti pane vanhu vanosimbuya vachikuonai. Vanodzokawo here vachitaura kuti aiwa maita basa magona matiitira zvinhu zvinofadza. Vari kudzoka vakawandisa. Vanouya pano vakawanda. Pazuva ini ndinorapa vanhu 150. Kurapa kwandiri kuita manje zviri kushupa pavanhu. Vanhu ivava vakaona tichitaura so vakutora mapicture vakuisa paningi yangu voti ndini. Please izvozvo ndo zvandiri kukumbira kuruzhinji rwevanhu. Regai kutorerwa mari yenyu nechitsotsi. Ipapo munofana kutoti munyatsopadzoka zvokwadi sekuru Kavhera. Vanhu ngavarege kushandisa zita renyu vachita kunge ndimi nemusiri. Inini sekuru Kavhera ndiriwo kuMarawi. Muno muZimbabwe ndine chinzvimbo chekugara muno ndakauya muno. But kazhinji ndinoenda kuMarawi.
kumucha kwangu kumushinji munhu anotaura kuti sekuru vari kuMalawi anoziva kana village harizivi kana achinyepera vanhu. Isusu tinokumbira kuti vanhu ava vari kuita izvozvo kana akabatwa ngasungwe, kana angave mwana wangu kana angave ani kana muzukuru chaiye, kana akabatwa chete ngasungwe. Chabwino ndizvozvo chaizvo. Saka sekuru tiudzei kuti mungabe munosangana nematambudziko api pamunenge muchiita basa renyu? Dambudziko ramunoti ndora munyanya kusangana naro kuda pamunotsvaga mishonga, hatizi mishonga mune muchitsvaga kupi? Inini dambudziko ratiri kusangana naro, dambudziko iri mishonga tinoiwana but vamwe hatizokwanise kupedza zvese. Inini hospital yedu yeChitungwiza, please vakuru vayo ngavaone vanhu vapera kufa. Tinototora futi vanhu vanenge vachirwara imomo touya kunotovarapa. Munhu achinzi akamirira ropa chichi. Saka izvozvo chikumbiro chandiri kuita. Saka muri kuti COVID munokwanisa kurapa COVID here? COVID ndinongorapawo mahafu. Tunenge twasiiwa nemishonga wakauya president wedu akatitorera mishonga kuti vanhu ngavarapwe. Munofarira kuti munotaura chokwadi kuti aiwa COVID ini ndinorapa hafu. Ndo zvandinofarira kuti mataura chokwadi chenyu kuti aiwa ini COVID ndinorapa hafu. Pane zvimwe here zvirwere zvamunoti izvi ndinorapa futi hafu? Aiwa chirwere zvekuti munhu akachikauya achirwara chaiko kuti akufa izvozvi pano dai kwanga kusiri kuti havanyari mungadai maona munhu abva kuSouth Africa akaora Gumburosi, asi iye zvino mamona asi iye zvino atopora nekuti anga akaiswa mabhaniji Gumburosi. Asi inini ndakati no, rasa tiite zvinhu zvedu. Iye zvino izvi ndakumuitira kuti zvipere. Ini ndinokumbira kuti imimi munotitora chokwadi isai namba dzedu paningi. Namba dzenyu mukaisa namba imimi matsotsi anopera. Chabwino muri kuzvinzwa zviri kutaurwa nasekuru apera. Hanzi please musatibire, regai kubira, musashandise zita redu muchizviita imimi kafera. Hanzi hurumende kana ari ani kana muzukuru kana sekuru kana ani ngaasungwa akabatwa. Sekuru kafera chicha mungashuviri kuhurumende kuti ikuitire kuti basa renyu rireruke? Inini chikumbiro chandiri kuita kuhurumende, vakadzi vangu 9 vakadzi vana iye zvino ndine 85 asi vose vanosvika 100 vana vangu. Munzwa? Aiwa muri mukono. Vana vangu inini vanosvika 100 asi vandinavo izvozvi pano pamba 85. Chikumbiro chandiri kukumbira kuna mai Mnangagwa chaivo, mai president, ndiri kukumbira kuti vandiwanise pekuti ndiise zvinhu zvangu ndichirapa vanhu. Iye zvino hospital handifunge kuti inokwikidzana neni nekuti ini ndiri kurapa vanhu 150 pazuva. Ndiri kukumbira kuna president wedu plus inini ikwoku kunyika uku ndinotoine chinzvimbo changu chandakada kuti ini ndigare ndiri munyika yeZANU-PF. Saka ndokwandiri ndinoyamura vanhu vakawanda chikafu, vanenge vafirwa, vanenge vadi mabhokisi ndichitenga. Saka hurumende ngaichinditsvangira pekugara, muri yangu yawandisa. Chabwino muri kuzvinzwira muri Zimbabwe. Ndine vana ndambonzwa muchitaura nyaya yekuenda kuMalawi. kuMalawi munoenda nebhazi rakaenda neRusero. Kudhara ndaenda neRusero. Iye zvino Rusero wangu wave kudiki sekuru vangu. Iye zvino izvi tiri kugadzira zvimwe asi mishonga ndio vanotumidzira neRusero. Dzakawanda zvimwe Rusero izvo muri kuzona zvobva kuMalawi zvakatonyorwa maadresi. Asi iye zvino izvi ndakumboenda nemota ndinoratidza vana sekuru kuti ndauya ndichiita basa kuMalawi. Chabwino. Okay. Ngatiti sekuru ini ndabirwa. Munokwanisa here kugadzira munhu anenge abirwa kuti zvidzoke? Zvakumbirwa manje ndo zviri pamberi kwandiri. Munhu akabirwa zvinhu zviya zvinofanirwa kuita 7 days zvadzoka, 3 days zvadzoka. Ndine vanhu vakawanda. Ini ndinogadzira kubva kumamaini. Munhu kana maini isingabude ndirama ndinoiburitsa. Ndinokuitirai. Ndinoita zvese. Ndokurombesa kwacho kwandinoita. Right. Muchinge mandirombesa sekuru mimi. Hazvizokunze here matambudziko mangwana? Matambudziko kana ini ndati ndaunoshandisa zvinhu zvangu
enda unoshandisa. Kana ndikakuudza kuti unopedza 6 months, kana 6 months dzakwana, iwewe dzora. Zvino pane vamwe vanhu vandiri kutumira zvinhu kuti iwe mwanangu inda unodaiwo uyu ndakambomupa mishonga yangu yemaini akuramba nayo. Inini ndikazofa manje auchakwanisiki. Inini ndinenge nchida kuti ukapedza 6 months wodzoka 3 months wodzora. Ini ndinoita izvozvo, ndinokurombedza izvozvo. Saka wanenge wakuzonakirwa nemari vakuramba iwo zonosvika mukufa. Dzimwe nguva wabatwa needzi uchidya mari ofa, wabatwa nechimwe chirwere kana kupeuka ofa. Saka vanhu ini ndinenge nchiti kana ndikakupa zvinhu zvangu pano, shamwari enda unoita izvi zvinhu. Mumwe musi ndinogona kukupa nyoka, mumwe musi ndinogona kukupa gudo. Gudo iroro unoda kuti richemberere kumba kwako. Handikwanisi. Saka Sekuru toda kudzwisisa ipapo. Mungandiudza here kuti ringe richibva kupi gudo ramunenge mapa munhu? Gudo iri chikwambo. Chikwambo igudo iri hachiri gudo chairo, ndi chikwambo. Asi chikazi imimi muchichiona chinoswera chitamba chichidi manheru kana ndakutuma kuti inda unoita basa iri, tora munhu uinde kunoita basa iri. Ndinoshandisa zvinhu zvakawanda, handishandise chimwe chete. Kana ndakuenda kuMalawi uchauya, wauya pano nchikuoneka nchititarisa zvinhu zvangu ndakudzokera nazvo, ndinoenda nazvo straight. Saka Sekuru chikwambo chinogona kuonekwa nemunhu wese wese? Chinoonekwa, ndinokwanisa. Tinokwanisa kuzodzoka rini kuti mutiratidze? Imimi handisi kuda kuti mutore masiku, nekuti ini ndiri kuinda ndinoda kusiya ndakuonekai ndichienda nchikuratidzai kuti inini futi kana anyonyepera vanhu ini ndenge ndisimo ndinenge ndiri kuMalawi. Muso munoda kuenda kuMalawi, muchitaura zvekuenda kuMalawi. Nekuti vamwe vanogona kuzosara futi kuti Sekuru varipo kana kutumbirai mari titese. Sekuru vari kuti ndinenge ndisipo, ndine nguva yandichazokuudza kuti handimo munyika. Ndakuda kuitira kuti musabirwe mari muchinyeperwa kuti Sekuru kafera. Zvino pavhidhiyo ino zvakanakira kuti nhamba dzaSekuru kafera ndo dzamunenge muri kuona, nhamba dziri paskirini ndo dzaSekuru kafera dzinenge dziri kubuda. Sekuru, tiudzei imimi kuti iye zvino basa renyu pamashandiro amuri kuita, muri kuda kuti rikusvitsei papi mupfungwa dzenyu? Muda kuti rikusvitsei papi? Munoda kusvika papi nebasa renyu? Basa rangu iri ini ndiri kushanda basa iri, handizivi kuna Mwari kuti ndichazomira sei, asi basa iri ndicharisiya kana ndakufa. Iye zvino izvi ndine vakadzi wangu vadiki, mudiki chai. Makore mangani? Iye zvino izvi ari pa 19 ari pano. Mukadzi uyu handimusiye pose pose ndikufamba naye. Umwe wacho mudiki futi handivasiye ndikufamba navo. So ndiri kuenda navo kuMalawi kunoti vaone kuMalawi kubasa rangu. Basa iri handisiyi, ndinoda kusiya ndakufa. Handichapinde chechi, handichapinde chechi, ndinonamata chete kana ndasvika pairi. Asi kuti nditi ndinoendako kwete. Motogara ndo pabasa penyu pano, kutsira vanhu ndo basa renyu Sekuru. Uri kuzvinzwira murenzi pabese kukavera vari kuti pano ndo pandogara, pano ndo pandogara. Ainga mashoko makukutu. Saka iye zvinezvi muri kuti mamutachitaura nyaya yemishonga. Mishonga tiri kuona imwe mishonga yamakaisa mudhishi iyi, tiri kuona muswe, tiri kuona bhodhoro iri. Zvinhu zvamunoshandisa pakurapa. Ichi ndio chinhu chinoshanda neni, ndo chiri panhamba 1 chinoziva. Iri ndo bhodhoro irori, ndo girasi rinoona kuti iwewo wavinga zvakati, richiburitsa kudaro pana Mary. Muri kuona Mary ndiye anonditaurira kuti iwe wakamira swei, wakaita sei, ndiye Mary. Chinhu ichi sekuru vangu vakuru vacho vakamwarira. Sekuru vangu vaive kuZambia, ndikaenda kuMalawi zvikanzi chienda unopiwa kuZambia. Ndikaenda kuZambia ndikanotora Mary. Uyu ndiye Mary, ndiye munhu akabata pano. Saka Mary anenge achiita basa, ndio basa racho, ndiye andinoshoperedza. Munhu akati avinga zvakati, munhu akati avinga zvakati, zvinoshandwa naMary. Chabwino. Saka ndakatosvika apa munokwanisa kutoziva ndavinga chakati. Ndinofanirwa. Saka chimwe chii chamunoshandisa pabasa renyu? Inini zvinhu iyi mishonga iyi
zvimwe zvinhu zvandinoshandisa ndinogona kufamba, zvimwe zvinhu zvangu zvinobuda mumachiripiti. Zvimwe ndinoshandisa zvakasiyana siyana, ndinoita zvinhu zvakasiyana siyana, asi ini ndinogona kuti iwewe une nyoka kumba kwako, ndasvika pamba pako ndikaidaidza inouya. One time ichiuya ipapo kuti iyi nyoka yako ndichikupa one time handimiri amumire ndo basa rangu. Sinofadza izvozvo. Saka pamishonga pane yamunowana munyika muno kana munyika muno umu ndinowana mishonga yakasiyana siyana. Ndinonochera yakawanda, asi mishonga mwe mizhinji ndinobva nayo kuMalawi nekuZambia nekuMozambique. Ko inouya neRusero ndo inenge yakaita sei? Mishonga inouya neRusero ndo mishonga yangu inonyanya kukosha. Ndinouisa mishonga yakasiyana siyana. Kana mukadzi akabata Rusero, izvozvo kubata chete wakabva kuMalawi anotoswera kupenga. Nekuda kweRusero. Ndine Rusero, ndine zvinhu zvinobva kuMalawi iro Rusero. Chimbotorai muti rinazotiratidza. Rakaititore muone. Ndinobvisa zvinhu zvakasiyana siyana, masero akawanda, panapa izvo zvakawandisa. Chimbotorai chero chete pasi motiratidza. Muri kuona? Tarisai. Zvinobva kuMalawi hazvisonewe kuno ichi. Kana ndataurira sekuru ndikati paita imagine pari kudiwa mishonga inokosha, ichi chinouya nemishonga. Inini saka kana wadzoka unopinda nepadhoi papa. Unopinda. Chero pakavharwa unopinda. Unopinda. Munotomboitawo ma-emergency. Kana ndaita imagine kunoku kwaipa ndomhanya ini ndio sekuru. Ona ndikavafonera wotaura kuti no ita so zvinhu zvouya izvozvi izvi. Mwedzi uno watiri uno, mwedzi uno kuMalawi isu tinorapa, hatimiri kurapa. Kuno kuZimbabwe vamwe vacho havarapi, asi isusu kuMalawi tinorapa chete mwedzi uno. Munorapa hamuneni kuti mwedzi? Hatina. Kana chizomira tinomira pana January tazorora. Mazorora. Saka sekuru basa renyu pavana venyu pane wamunofunga kuzosira here basa iri? Vandiri kuda kusira basa iri. Ndine 2. Umwe nemumwe njamba rake kuti vasare vasingarwe. Iwewe unoona zvikwambo izvi zvinoda kuti kana ukasara nazvo zvinopiwa chikafu, zvinogara. Zvinodyi zvikwambo? Zvikwambo izvi zvinopiwa zvinhu zvedu izvi zvinogara. Zvikwambo zvandinazvo zvakasiyana siyana, but hauchioni. Saka isusu ipapa ndo panoti mwana kuti vasasara vachinetsana. Vana vose vari pano iyo zvino 85 vari kunze uko vakawanda vose 100. Utu tudiki tuwakadziwa tudiki tuma youngers utu. Hatisati ndadi turi kutogadzira kuita vana vacho. Umwe nemumwe anokonesa kuita 5. Umwe 6. Vanaka? Saka kovakazowandisa mbovaisa paise. Varimo munzvimbo. Muno muizvozvi ndiri kugadzira dzimba dzacho dzekuti vagare vakadzi. Ndakati ndiri kuchemera hurumende ikandipa pekugara, ini sezvo ndiri kuZANU-PF hapana chinondinetsa. Ndinopiwa pekugara ndoitawo. Munoona roti ndiri kusapota vanhu vacho vanodi vari kugadzira roti, chikafu, lunch. Hapana chandiri kusiya. Handina chandinosiya. Chabwino. Zvakanaka ipapo munofanira kuombererwa kana kuti road hamusi mega munoifambwa nemunhu wese. Asi kuzvemunhu wese anokwanisa kupa vanhu chikafu. Ana ava vanosenza kuma 60, 65. Asi umwe nemumwe pazuva ndoda kuti vadye kusvika rapera. Kana road ikapera iyi ndoenda kuPrazi ndondotora mombe. Ndakuvabikira takuita party yekanzuru nesu kuti vadye. President anenge achiona. Chabwino.